Tova tango tipote zvakare. Tova tapinda pachitekete zvakare. Pane chiri kupisa futi. Amai! Ndosaka makarwa serious nasi. Aiwa. Ndo kaberekerwa Jesu. Hanzi kudini ko pagokwe? Pagokwe vana. Baba na amai vakabereka vana vatatu. One musikana ne 2 vakomana. Vana nokuda kuzvikonzero vakuita zvinhu zvavo kuti vachengete vana mutara sezvo vakura. Vane kufamba kwavakaita vakaona kuti pane zviri kukonesa zvinhu kufamba. Asi kubuda kwavaita vane zvavainzwe zvekuti vaipomerana vega. Ndokubva vati isusu tisataura nemadhara edu. Hande kumatest tega vana. Ndokubva vaenda. Papa. Zvakabuda ikoko. Varizauzi. Gokwe muchida kakona nyaya dzamakabatirwa kana Boshongora nhasi muchirongwa Boshongora segment manyai pa National FM WhatsApp channel kana musati majoina munongotumira ka izwi rokuti linki pa National FM WhatsApp number inoti 0713938538 0713938538. Yes, munotumirwa ka link racho moklika moenda pakanzi imimika view channel moklika moenda pakanzi follow moklika moenda pakanzi following zvenyu zvinenge kazvakuita right arimo kamu studio Cloud papa iko zvino ndiri kukumbira muri yaZimbabwe kana wakabata nepfenyuro yechimuti uri mukombi isa city belt kana risikawanike kumbira kondakita kuti bvunzo ndobatirira papi tsvaga tambo kana uri mungoro ibva pabhodhi gara mukati kana uri mushikashika ramba kuiswa kukurembera kuya kana uri pakadomba batirira sitira driver kana kubata iye lokuti pakaipa takuda kuenda takuda kutsudza no shiuri bini musakangana kune vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel ingotumira izwi kuti link pa 0713938538 0713938538 murani TV chokwadi muri yaZimbabwe tana kupinda muchirongwa tiri mukati bekufamba muchirongwa chete Boshongora segment part 1 tiri mukati bekutaura nekutsudzura kupfapfaidza nekutsudza kuti kabatima newose nyika ino paka gokwe ndotanga nekuchitekete chitekete vanokuziva kunonzi kwa budi chitekete gokwe hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hey, ndokwa ndakataura padhuze nechikoro chine vana vekuti kudapinda mba nekuchikomo office headmaster ndobva ikoko ndoenda pagoko chitekete tobva ipapo tonanga kunonzi kusimuchembo kusimuchembo kune 1 ne 2 ikoko ku 1 kwacho inzwa nyaya kuti kamukoma KP murandakadzagara nemurume 27 years okuberekwa ane vana vake kwenda kuita vaviri akabuda pachena musi weshondo last week achiti vabereki vangu zvamakadya kana chinhu zvinobhadharwa hapana munhu asina chikwereti ndinogona kuenda kunoshanda ndobhadhara muri mwanda ndichigara naye obva adzorerwa mwana wedu nechinangwa chei mkazi ari kufuna kuramba mamuna mushure memakore mangano achigara vese ane 27 years okuberekwa achibva aita vana vaviri nemurume wake kureva kuti vari kumakore 89 years achigara nemurume wake asi ati ndaramba kuita chivi wangu andiende kuchechi but zvivi ndozviziva ndaramba kushukurudza mukadzi murume akandiroora ndaramba kuita chivi ndichivigira budza mumwe munhu rega ndizviitire zvinhu zvangu ndega chichanetsa naye mwanasikana naisabheyo zvikanzi mama regai ndigare ndakuudzai inini pachangu handikwanisi kuswera zuva rimwe chete ndisina kusangana nemunhurume ndakaroorwa ndine murume wangu 1 asi kumurume wangu hazvibudi ane kwaanobuda achienda kubasa anoita 3 days asifo kunyangwe aripo dzimwe dzenguva aiwazve harisiro basa roga tinokwanisa kumboti zuva ranhasi handidika saka inini kwandiri unenge utori urwere hazviite ndiswere saka dzimwe dzenguva nenyaya yekuti handizivi kuti baba nhasi vachafungei ndinogara ndatsvaka kuti ndisazosangana neurwere nemhaka iyi uchidaro nokuti takakura kudhara isu vana mai vako titori vanhukadzi sei wewe sei uchidaro zvikanzi mama ndakazvikanganisa makanganisiro ndakazviita ndeawa ndakati nemashamwari angu
vaitamba vachidya zvinonaka vachiuya nezvinonaka vachitengerwa hembe nenyaya yekuti murume wangu ari pasi ndaisakwanisa kuwana zvinowanikwa neshamwari dzangu dzisina varume but dzaiwana mari nenzira yekupota tane varoshuwiri binifo vakachiwemba communication hati pamusoro zvaizvozvo zvakare ndakazoita shamwari iri mumba ine murume wayo but yanga ine boyfriend yayo zvayaiwana zvakare zvaidarika zvangu ndakakwanisa kupinda muchikwata kureva kuti ndakajoina WhatsApp group ajoina baba pati ndopa akanoudzwa nevamwe mashoko ekuti shamwari yangu mira ndikudze kana uri kutora kuti uri mumba nemurume but unokwanisa kuita boyfriend imhosva ndo chinonzi chifambi kunyangwe ukatamba ukaita sei shamwari yangu ikuva chete but uchabatwa chete achudzwa nevamwe vake vari mugrupu imomo but vari kumuudza ezvo pavamuudza mashoko aya vaida kusimbisa shoko ravaizoisa kuseri pamusoro peshoko iri chinzwa kana uchiba unotobatwa chete fambawo kumaporofita nezvin'anga unosimbisa kuti paunoba usabatwe ukabvunza mbavha zinodaro vari kuudzana saka iwewe rega tikuzivise kuti nguva yatagara tichiita zvinhu zvese izvi sei tisingabatwi pana gogo variapo unosvika utemerwa nyora dzekuti unobuda zviri nani mumba mako uchinoita chipfambi asi murume wako kunyangwe akauzwa anototarisa pasi haana zvaanoita handitokuratidza hamai kumagunde amai kumagunde chakaisa musutu kumagunde kufambako vakananga kwagogo ndo asvika ikoko zvikanzi mwanangu wauya aiwazve zvandoita inini handibhadharise kana waenda kubasa wadzoka kubasa ndopaunoene mari yangu kusimbisa hei ndokubva mwana temerwa nyora inzwai baba pati zvikanzi iwewe enda kumba kwako kamwana kako kadiki ndo kanofanira kukutemera nyora idzi mwana ari kutaurwa nezvake uyu anofanira kutemera amai vake nyora wakura tani mwana mudiki anogona kubata reza kana kuti mbuya vakura vasisanyatso kuona ndo vanofanira kukutemera nyora idzi ndobva aenda kumba mwana wake ndobva akundikana nokuti nyora idzi padzaifanira kutemerwa mukoma KB mwana isakwanisa ndinoda kuzama kuti nhefe nyuro sezvo iri yevanhu tinyatsonzwanana tinyatsoteerera tese ndiri kukumbira kuti mukombi imomo makagara amai nemwana sisina bhudhi ambuya nemukwasha kwamuri kuenda but munzwe zvimwe zvecho muchapedzisa mega nyora idzi kekutanga dzaitemerwa nzira yatinoshandisa nayo pakugara kepiri waivhurwa pamusoro apa pedyo nepandova apa pamusomba apa pobviswa kabvudzimbijana wotemerwa ipapo imwe yacho inoiswa yanga isingaiswe nyora dzinonzi 2 asi inoisonzi 1 pamhanza apa imwe yacho yaitemerwa hei ndokutemerwa kaita zvinonyora idzi mukoma KB ndo dziri kunzi amai pandakadzokera inini kubva ipapo handikwanisi kugara ndisina murume pano ndakatomboudza murume wangu kuti kana uchida kushanya isi bhete utosiya kuine munhu akandichengeta asi kunyangwe ndikachengeta ndinozorwara chikonzero zvandaifanira kusangana nazvo handina regai ndirarame mama ndiri kufungodza ndikabuda ndikaenda kwandinofamba ndichiita zvinhu izvi kunobudawo mari nokuti havatambi neni mahara ndobatsirana nemi ndobhadzira mari ishi yemurume wangu nokuti murume haana kundiramba ndini ndati ndozviita here zvindiri mumba make ndotambudza mwana wevanhu ini ndakuenda vabereki vachiudzwa vakati kudini mukoma KB vamira kutaura mashoko ekuti garapa taura mwanangu bhozho pamwe tibatsirike pane vanokwanisa here kutibatsira izvi but vabereki vachitaura vanoti ivo vanhu vanoita zvinhu izvi vakawanda variko dzimwe dzenguva mukataura ivavo vanotemera vanhu nyora idzi vanogona kutemera zvakare mushoko wokubvisa nokuti mai ava pakabuda nyaya iyi pakamboita chaos pakaita kusaurirana amai vachibva vazoramba vakati kwete handiite izvozvo munondiurayisa munzvimbo ndichinzi ndiri kukonzeresa ndobva varamba vakati handida kudaro inini kwagogo yayo kwavagogo kwakaenda vakuramba nyaya kuiye musikana uyu paakatemerwa nyora akanozonotemerwa nemwana here kuti akatsvaga munhu mukuru mbuya ndo vakamutemere ende mbuya vakabvuma vakauti enda but auya pano achiti ndinoda kurapwa zvakati zvandinazvo jeko
kuti kunonoka kukasira pese pandoda kuti ndiite pamuviri zvinoramba but ndozvananzi ndiite. So pandaibatsira mwana uyu ndakamubatsira nekuti anzi atsvage zera remunhu mukuru. Munhu wacho ndini ndikamurambira ndikati mwanangu ndoita senge ndisikanzwa kanzi ndiro zera rinodiwa ndobva namubatsira. Ichokwadi akandibatsira huku iri pano chi akandipa huku arandibhadhara nankuku. Okay, so mwanasikana mushure mekutumirwa nyora ndopakazotanga dambudziko. Ndopakatanga dambudziko iri. Kana achiti iye handikwanise kupfura zuva rimwe chete ndisina kakusangana nomurume, ari kutaura kuti kudini? Ari kuti zuva rega rega rakasikwa naMwari anofanira kuti aone kuti aende pabonde nemunhurume. But ari kuti ari kushungurudza murume wake. Uyezve murume wake ndibaba vanoshanda nokubuda munzvimbo dzimwe dzenguva vachienda vasina kudzoka. Saka iko zvinozvo akuti iye akakwanisa kujamba zuva iri pane urwere hunobata paari. Wei kwanzi pane zvaanonzwa iri kuti pane zvandisina kuita. Ko murume wacho achimuudza kuti ndo zvandiri kunzwa ari kuti hazvikwanise here? Murume wacho manje haana kukwanisa kumuudza mukoma KB. Haana kukwanisa kumuudza nguva iyoyo. Akaita zvokutounganidza vanhu kuti ndisvitsirei shoko. Ndakataka kuenda kuvabereki vake kuti mungazodzwa kuti ndasiya murume. Handizivi kuti murume akasvitsa shoko iri mukoma KB. Dzimwe dzenguva vanhu vari kujaja kuti zvinhu zvakaoma. Pamwe murume wacho anototi haiwa ndo zvandaitsvaka eka ivi. Sisi ava mushure mekutemerwa nyora tunonaka tuya tovanga vachichiva kubva kushamwari turi kuuya here? Ndo imwe nyaya vakataura vachiti kuti ndakukwanisa kuita dzimwe nguva shoma yekuwana zvinhu izvi. Saka zvinenge zvautora kuti ndizvifambire. Saka handizi free nokuti ndiri pamurume. Shamwari dzake hadzina kuroorwa here? Kune dzakaroorwa nedzisina kuroorwa. Vakaroorwa ndo vakamupa trick kuti uzokwanisa kuita zvinhu izvi zvinoda kuti utemerwe paunofamba usaonekwe. Kunyangwe murume akakuona anongoti Saka ndiani wabweresa nkhani iyi amai vemwana uyu naiye mwana wacho vese ndovaunza nyaya. Izvo sikutaura kunoku variko kupi kugokwe chitekete vakatoteerera nyaya vanayo vakatochibata chimuti vada kunzwa kuti vateereri vanoti kunonzi kusimchembo. Right, saka iye anga achidaka kuti kana akabvumirwa nevabereki adzosereka murume mari irora yarakakura seiko. Ari kutaura achiti kugara nemurume ni kwandakaita. Murume wangu akabhadhara tsvakirai kuno apedza kutsvakirai kuno ndobva auya pamba zvokuti angopinda mumusha. Mari yakabhadhara murume uyu aidarike 500 US uyezve nembudzi dzemasungiro dzaakauya. Saka aitotora achiti mbudzi dzakafanana nemasungiro inini hangu ndinozoti hadzikwanisi kudzokera but nenyaya yekuti ndindaramba asi akanditishanda kudzokera zvinhu zvangu zvese ndinodzorera ndabuda ndega. Sei ari kukurumbidza kufunga kuti murume anofanira kudzoserwa rora pfuma? Anditi vakambogara vese. Dambudziko riri paari mukoma KB nderekuti ari kuti ndini ndakonzera, ndini ndinoda kuramba murume, ndini ndaramba murume. Saka munhu akatozvisa mumhosva kudhara kudalala kwedu kukureka wega kunyangirana so chiro paka gokwe nembudziya Midlands pakati nepakati. Right. Kana mitauro yese ndokwairi ikoko. Inzwa muri yaZimbabwe nyandina payo. Pane vanakomana vari kuchema vachiti bhosho. Nyaya yatinayo pana panyaya yekuti taikumbira kuti dai Jehovha Mwari wakudenga vapinda pakati pedu. Vaita kuti moyo yedu nemoyo yedu igobatana mune zvakanaka. Tawirirana pasina matemo kana mhirizhonga kana kuputsika kwaumwe musha pakati pedu apa. Nokuti tiri vana vatatu, mwasikana mumwe chete nevakomana vaviri. Tese takabarwa tese tine misha yedu kwatiri kuenda uko. Vakomana vari kuchivedera kuti vakaita maini yavo kana vane basa ora vaita vachibva vati inofanira kubatanikwa kusanganisira but nyaya iri kunetsa ndeyekuti vakomana vapa vari kufamba vachizama kujoinidza zvinhu zvavo vari kunzi ndiri kuona pane mhepo iri kutenderera musha menyu iri kuputsa zvinhu ichinzi mumusha menyu. Munofanira kugara pasi mubudirane chokwadi kureva kuti vana mega pasina baba pakati kana amai. But pavari kufamba ruchasingwa vari kupesaniswa vasi kuona zvikanzi inini maonero edu isusu ndiri kuona sekuti makadaro muri vatatu ropa renyu harisiri muchete. Saka pane ropa riri kukanganisa zviito zvenyu nekuti pakati penyu pane mutorwa asi ivo varichi vana vemunhu wani. Vachibva vagara pasi akati isusu tese takura tine misha but patinosumudza nyaya iyi kuenda naye kuvabereki kuti ndo zviri kuitika taparadza musha waamai nababa kureva kuti tikachipomera kuti amai vakaita gumbo panze tadii tafamba isusu vana tega tisu tsvake vanakomana 2 nemwanasikana 1 vachibva vaenda
kuma DNA test vari kunotsvaga ropa ravo kuti ngarive rimwe chete vaenda kunotsvaga ropa ravo mukoma KB ndo kunoona kuti vakomana vari vaviri vakabuda vane ropa rimwe chete musikana 1 ane ropa rake zvanaro ndokugara nenyaya iyi toita sei ende kwesini make yange rekuti panopamba pana baba 1 achazove mwana wepanopamba ndopi musikana here kana tisu vakomana ndokubva vaenda kuna amai ndiye munhu akave nyore kuti vanotaura naye nekuti amai ndio mutakuri wemimba mama ndio zviripo mungaona zvinhu kusafamba zvakadai so matiri kufamba ndio zvatiri kusangana nazvo asi mama ropa redu vakomana isusu nere musikana kana kuti ropa remusikana neredu vakomana ropa rakasiyana toita sei zvakamira sei zvikanzi namai ndokumboti here zvikanzi namai regai ndikuudze chokwadi vana vangu nyaya iripo ndiye kuti pandakaroorwa pana baba venyu ndakatora nguva ndisina kubata pamuviri chaitove chinhu chinonyadzisa kuna baba venyu muvanhu mukati menzvimbo saka inini zvandakaita pakutanga imimi vakomana imimi mukateverana imi ndakakutsvakai amuzivi pano mwanasikana uyu ndiye ana baba vari pano ndiye wepano vakomana ndio number 1 number 2 number 3 musikana so pavana ivava amai vari kuti pamurume wandinaye pano baba venyu vakazoita musikana uyu asi imimi vakomana imimi amuzivi pano ndakakutsvagai avazi kutaura dzinza rekunobva vana ava vari kuti ndakakutsvagai komana ndio vata basa iri vari kuti zvifambe panoda kuti imimi munge muri verudzi chete zvino vana vari kuti izvo Zimbabwe toudza mudhara here kuti isusu takwira hedu atizivi pano mai tiri kuvati mama right isusu tiudze kune dzinza redu tichienda tinogadzisa zvinhu zviri amai vari kuti musatsvage zvinhu zvisinei nemi zivai kuti aive ndini andidi chii andiri kuda kwadi ende munozvinzwa kwandiri ndinakabara imimi ende dai musina kubvunza inini maigara madaro aisi musa kuudza kwadi saka chigara muchiziva kuti mai ndini sokuziva kwamati vasi baba venyu but ndovakakurerai garai pano andidi mubvunzo kana kutsvagirwa imwe nyaya saka garai makadaro saka udza nyaya ndiani vana komana ndi number 2 Yes. Saka mubvunzo uripo ndio kuti vese vari 2 vakomana vana na baba vakasiyana aiwa vana baba mumwe chete oho vana baba mumwe chete ivo varipo 2 vana baba mumwe chete asi musikana ndiye ana baba vake ega aipapa mai vakagona kuti vana vari 2 number 1 and number 2 vana baba mumwe chete baba vanga chigadziriswa pane zvainetsa vazoita number 3 alright asi vese vari pamba 1 amai vananga chingoziva kuti tiri papi tiri pano apa mudhara ari pamba asi kuzviziva kuti vakomana ava vake vakomana vakazotsvaga nyaya iyi mushure mekunge kamaini isiri kufamba zvakanaka haisi kufamba zvakanaka vari kunzi pakati penyu makatora musikana muri kumira muchipira nekuita muteuro muchiti mumwe chete pane ropa risiri iro apa panewo zvamuri kusvibisa nekuti vadzimu vari kurwa vachiti ndiani ari pakati pedu amai vari kuti yes ndinobvuma ndo zvandakaita kuma Nyamarani je ndina mayani ndindakakubarai zvimwe zvese hazvisi zvenyu avaiwe regai mutsamwe baba Isabel nhasi makatakura zvinorwadza nhasi makaloda endi dziri kubva kugokwe dzega chirongwa chinobhosha ndine nyaya ndinayo panapa yandotanga muri yeZimbabwe musati ndadzikadzika nhasi ndasondanga ndichitsvaga kuti ndiwane tazosangana mukati mekufonera ndikasangana pano panevenyurwa ndokubva ndaita nyaya yangu inova imwe nyaya iri kutenderera yandanga ndichitsvaka muimbi uyu anotenda gomwe vanomuti Gushungu anoridza Afro Fusion mukomana uyu anoimba inonzi The Skaters Band akabudisa maalbum anokwenda kuita 3 kusanganisa nyowani riri kuuya rekutanga rinonzi Ndidane kozoita repiri kozoita retangu iko zvino kune rinonzi Garadziva ndonyowani riri kuuya mukomana ndiri mukati mekutaura naye mukoma KB shoko randamudana kuti ndinzwe kuti shoko riri kubuda muromo make here zvaari kutaura ndizvo ire ishoko rakamirira kadai anoti Bhosho ndisitsire nyika kunyika yeZimbabwe masimukiro andaita pakuimba yalefu yepamusoro zvairi lefu yepamusoro handisi kutaura kuti vanoimba gospel
vanoimba simdanzo, vanoimba sungura kana afefizo, musambo wese uri munyika, muimbi wani chete anogona kundikunda, vamwe vese vari pasi pangu. Hey! Saka andizivi kuvaimbi zvakanzi inini muimbi umwe chete chete ari pamusoro pangu ndiWinky D, vamwe vese vari pasi pangu. Saka zvandiri kutaura izvi haisi pride asi chokwadi. Level randiri aiwanda pamusoro. Kana uchiti iwewe zvandiri kutaura izvozvo hazvisirizo, ngatione patinosangana toita show topedzerana kunge zvatiri kuita pagogwe tovapedzera. Nyaya enda kuchitaura muKP ndepachidzi ipabosi wangu apa papaloi pachireri pane nyaya ivanasikana 3 vakaberekwa namba chete ende vanasikana 3 ivavo ndoaivo voga vari vega kudaro kwavo kumba kwavo hakugarike kunorohwa nevarume, asi varume vachari vasina basa ravanogona kuita mudzimba dzavo, vakufamba nokutenderera, vakuasha vari mukati mekufamba, vanga vari mukati mekuudzwa kunzi bvunzai madzimai venyu, vanokwanisa kuti vangazive kuti nemhaka dzei mudzimba dzenyu musina plani, musina zvikuitika. Ende chokwadi hamuna kumbogara maita vana kana akambobata pamuviri kana anoti pakambobata pakazobva, asi varume vainawo mudzimba, asi vana vakazama kuzvibata. Asi chiri kuitika ndechekuti madzimai aya akabuda kuenda kunze hakuna plani, nevakuasha vacho zvakare vakabuda kuenda kunze hakuna plani, asi kana varumba vavo hamuna plani, vakungotambudzika. Yes. Kana muchiti hakuna plani muri kuedza kutaura kuti kudini? Ndikuti hakuna nguva yokufara. Mumba avo amufarike, vakabuda panze hamuna kufara, nevana vavo kunyange vakabuda kunze hakuna mufaro, nemumba mavo hamuna mufaro, vanguva vanhu. Chii chiri kukonzera kudaro? Ndokubva vafamba vari mukati mekufamba pakazoita munhu wani akavaudza zvikanizvo, vakomanaka ndoda kuti ndiise munamato kana kuti ndoda kuti ndikuitire chimwe chinhu, asi pane munhu akarwara zvakanyanyisa, ari munhu akuzvimba sikarudzi, ari mukuasha namba 2. Okay. Mukuasha iye aenda kunobatsirwa achitoka kumba, ndobva anzi une hope dzaucharota, hope dzauri kurota hadzisi hope, zvitori izvo chaizvo. Ndokubva rota achirota vake, ndokubva vatemani kwaruoko ari kuhope, mangwana museni achibva afoni kunzi ambuya vako vakadonha vachibuda zvaroti zviya. Ndikati alright, zvandichifambai ari mukati mekufamba ndochivazoudza zvikanzi regai ndikuzivisei, ita kuti mudzimai wako auye kuno nditaure naye. Zvikanzi regai ndikuudze iwewe, amai venyu imimi ndo vanoita tsika yokuita nevarume venyu, asi zvamakaitwa imimi ndezvekuti pese pamunoperekedzwa dai makaroorwa nenzira yokuita zvekutiziswa kana kutizira, maiona zvinhu zvichifamba, asi tsika nehunhu hwaikuudzai mai venyu wokuti munonyatsorondedzerwa, wokuti munoperekedzwa nate ndovakakukanganisai. Amai venyu imimi vane mvura dzavaikutaka kuisai vachindinonamata, mvura dzavaikumwisai dzanga dzine uyu yavo mushonga, ndo dzakakukanganisai, ende nguva munosangana nevarume venyu ndo padziri kukanganisika. Saka iko zvinozvi panoda sungununguru, munganamatirwa kana kupiwa mushonga, asi anodiwa panda amai venyu. Amai venyu vanofanira kuita webi ikuti isunungure kubva kuvakuasha kusvika kwamuri. Angachudzwa mashoko aya. Right, mukadzi ari kuudzwa kunzi udza murume wako, but haisi nyaya yomumba menyu mega, inyaya yevanasikana vese. Ndokubva ashedza vanasikana vake vese achibva avaudza, avaudza kudaro vanasikana mukoma KB ndo vari kuunza nyaya vachiti tatambura dzimba dzinotsida, but tiri kuremerwa nemashoko ekuti isusu nevarume vedu tisunungurwe, tinofanira kuita zvinozivikanwa. Amai vedu vanzi vanofanira kuita uwiwi zviri pachena zvekuti vanotaura kuudza vakuasha kuti vana vangu ndinokumbira ruregerero kuti ndikusunungurei pamusoro pezvinhu izvi. Saka mukuasha pakaudzwa nyaya iyi akazopara mhosva akarova ambuya ava feya. Zvisiri zviya zvekurota zviyazve achibva varova. Amai vakaramba kusungisa mukuasha, asi amai vakataura mashoko ekuti zviri kutaurwa ndo zvanogona kuita, asi vana ava vari kucha kuudza varume vavo kuti ndo zvatinofanira kuti tiite kuti imimi varume vedu mugeze wiwi pamwe chete nesu, asi iri wiwi yamai vavo. So vari kuti Zimbabwe tinosununguka here kuudza varume izvi? Tikavaudza varume izvi dzimba dzedu tinodzigara idzi kana kuti tinorambwa? Ko tikarambwa pasina zvaitwa izvi pane kwatichararama tichienda here? Tofanira kuti tiite sei? Nokuti chokutanga kuti varume vedu vatinizvo tichitaura, sununguro yawanikwa, asi nzira yacho toita sei kuti varume vedu uye zvivangatende sei? Vana vasikana
vari kushayiwa shumo mudzimba dzavo ndivo vaunza nyaya kuti toenda sei kunoudza varume vedu kuti varume vedu vachitoziva kuti vari kuendawo kunogeza mvura yakabuda muna mai vavo. Anditi pane mukuwasha 1 akatorova hambuya chii chakapa kuti arove hambuya aichozviziva toudzwa zvese kuti ambuya venyu ndivo vane dambudziko rikuitika bati vanobvuma here kugeza mvura inobva muna ambuya. Ivo hambuya vacho vakasununguka here kupa vakuwasha mvura inobva mavari? Vakati kana achida kusunungurwa ini ndogona kusunungura vanhu nokuti maitiro vandakaita zvinhu izvi neniwo ndakashondeshandiswa zvandisingazivi handina kuita nokuda asi kana mubatsiri achiti azviona ndizvo ichokwadiwo nini ndaizviita but ndaifungidzira ndiri kuvaka misha yevana vangu ndisingazivi ndiri kuputsa asi kana zvinhu zvinosunungura ndinokwanisa kuti ndiite sei ndizviite. Ya pakaipa regai katizonzwa kubva kuvadiwa vateereri manyama mabhifi kuti vanoti kudini timbo paka masvingo muti murefu kwaNezari chifi musara kuhwendedzo yebo inzwai zvakaitika mhuri yeZimbabwe mugovera wadarika uyu mumwe murume ari kubva kukereke zvinoita vamwe varume vanoti kana vakasvika pakereke vanotora magemenzi vobva pfeka mazuva ano vanoti mabhegi twewaitiwo zvakare tokuti tine mabhadhi ekuti kana vapedza kereke vanotora hembe dzekereke dziya voisa mukabhegi vobva vabereka. Baba vapedza kubereka kuti kereke yapera musi weSaturday kune vane makereke anopinda musi weSaturday vave vakuenda kumba baba havana kunanga kumba vabva vananga kune imwe nzvimbo ine mukadzi wemunhu vanodanana naye. Mukadzi wemunhu wavaidanana naye ndeumwewo mutendi ane chitendero chaanonamata aine vakadzi vake 5. Baba vachibva kukereke uku ndokudanana nemukadzi wemurume iyeye ari number 4 pavakadzi va5 nekabhegi kake kane hembe dzemagembe dzekuchechi hamai kumagunde yekumagunde hamai kumagunde yekumagunde chekesa msutu yekumagunde kufamba uko ndokusvika ndokuverera mukadzi wevarume vakadzi murume vakadzi anoshanda kunyika yeSouth Africa but apa anga akauya ari muZimbabwe but ninyaya yekuti ane vakadzi vakawanda havaiwirirana kuti no ndifunga kwamainini kana kwachishi because vachangobva kuno kurosa papa kuba 77 manheru baba wakotamira vapinda mukati ezvo baba vanga vatipira kudhara nyaya dzese ndokunovhara dhoo nekabheki kemagemenzi vari mukati mudhara papa ndo paunoona kuti nyika yaguva kuvharirwa mumba bvunzai vakavharirwa vese kana variko vakambovharirwa tiudze kuti nguva yaunenge wakavharirwa paya chii chinenge chichiitika pauri ndo inonzi chadzunda kana musingaizive unenge uchibva kunotenga motokari yako Mercedes Benz 220 km/h dashboard uchifamba uri pa 80 km pane katsuro kanobuda musango wotoona kuti katsuro ako karutovhura uri pa 80 km karutovhura gap rekusiya mota wobva kuti aiwa ningasiwe nikatsuro wobva kuti mu 100 karutovhura gap 120 kari kuvhura gap 160 katsuro kari kuenda 140 katsuro kari kuenda 180 tsuro iri kuramba kuvhara gap wobva kuti mu 200 woona kuti kagepo rike kakuda kuvhara but kukavhara pakakwenda sekunonzi siya mafuta mbijana katsuro katovhura gap paunobva kuti 220 kunorarisa gauge baba speedometer katsuro kwasara about 10 meters kana kuti 3 meters kuti unorova katsuro nguva unoti ndakunorova katsuro wobva una kachisiri katsuro yatora nzou iri kutozvibatsira zvayo nguva iyoyo yaunoti haichisiri tsuro maiwe yanzou ndo inonzi chadzunda nguva yekuvharirwa mumba kune vakambovharirwa Zimbabwe havagone kuirondedzera ndokuva yakaita baba dzakadziri nguva kuma 7 manheru amero munotendera here kana mazita vakereke regai tizotsvaga kuti maincubator zvoitika kumasvingo murume angavharirwa mumba ichokwadi muri yeZimbabwe zvoitika paipai baba vavharirwa mumba vakambo baba vandingangoti vane kumwe kubatwa kwavakazoitwa nani nevanhu vavavharira mumba vachibva vaita sei vachibva vambovabata mbichana vavabata kudaro mukoma KB ndokubva vazoshivedza vanhu kuchechi kwavo vaparidzi nevamuvhavhangeri kuchechi kwachona zvikanzi uyai kuno kumuone hama yenyu so nezuro ndopakaendeswa nyaya kudare kwamambo baba vakanzi vanofanira kubhadhira mumba dzikaunda 6 pa6 dzavachabhadhara vakapiwa date 5 dziri kuenda kumhuri dzomukadzi 1 iri kuenda kwamambo nokuda kwezvakaitika saka vakazotongwa nezuro asi vekuchechi kwacho vari kushevedzera kuti nevanogara munzvimbo hatichazivi mukatarisa vanhu zvavakaita vanhu vemachechi maviri vese
vari kutorerana vanhu saka todzidza chii mukati mevanhu ya pakaipa muridzi wemudzimai ari kuti kudini kone mudzimai wake akabatwa nechikomba mukadzi wake achiri kumba asi sezvo ari kufunga bati mukadzi ari pamba right aiwa tinotenda baba